Maswera sei mamuka sei manheri kumatima nenyika nchiti aiwa makadi makatsanganei pachirongwa chezivara nhasi masikati Sanimonani Dumela ninjani muri sei kwamuri kwese ikoko guys. I know kuti ndanga ndati na 3 panyaya yevekushaika vakamuka nditi ndikati na 2 pachauya musikana angachiti aka-adaptwa aine aka-kidnap 7 years senyaya yatapiwa angachida kurelate nyaya about tapiwa. So ndikutira kumufonera because ndiona ndati na 2 because na 5 arisi dei redu ranhasi guys tangombanikidzirawo na 5 kune varidzi vacho varifungwa kuya pashow yavo mayouth arifungwa kuya pano mayouth arifungwa kunge ari pana 5 saka mayouth zvaari pano na 5 hatidi kuti tikanganise program yavo ndosaka ndatirega tingoiyi atipedze isusu youth igozodiwo igopinda. Saka musikana mukadzi uyu yokuti aka-abductwa ari ane 7 years achida kuurayiwa nasekuru vake hanzvadzi yamai handitika pakazoitika zvakaitikwa. Ndikutsvaka kumufonera time difference because kwaari kwacho I think vari kutomuka makusena ndisingazivi kuti kaicheke futi because ava vari standby. Yeah. Namsendera message still yangotika but asera responda right. Saka isusu tongopinda nevava guest yedu yanhasi yangaifanwa napina 3 kuti tipedze nguva iripo. Ndiyapila Cynthia unjani mfo now sisi wami unjani tingopinda tipedze mukana anditika right. I know kuti nyaya dzakadai so dziri unbelievable anditi tinozviramba kuti kwai vanhu vanofa hedu vachimuka vachienda kunoona denga vamwe vachinoona mwari ina handizivi handimuona kuti zvinofamba sei kumusoro ikoko inasanambova hangu ndikadii ndikamuka ndoda kudozivawo kuti zvakaitika nezino pandakadohwawo oshamisika ndikati saka ndo zviriko izvi kumusoro kudenga ndezvakwakaita asi shuwa hangu handidi kureverai nhema pakutaura kwandaiita ndiri raiti msokori sei na sisi vekushaika vakamuka munoziva kuti pavaitaura ndakapinda nekame kafiye so ndakapinda nekame kakutya pakunarita kwavaiita ndikati nai mwari. Saka munoreva kuti zvazvinoreva kuti ava vakatombopuwa chance ava vakainda vakanoona zviriko kumusoro kudenga vakadzoka iko zvinoreva kudogadzisa kwenyu wachiziva kuti kwakamira seiko ko isu tiri kuita dambe pano pasi. Munoziva kuti ndakapinda nefiye ndandangotiziva chinonedzera nyaya yavo ndikati saka isu nai mwari denga iri tinondipinda here kunzi zviriko kudenga kuriko ina handizivi pakaipa guys. Regai ndivafone tisinga waste time. Dedzai vamwe vauye vazvinzikire kuti denga ririko guys, denga ririko. Dedzai vamwe vauye vazvihwire kuti chi denga ririko. Hasi uya anzani wokwaluka chete akafa kamuka uya anzani uyu anzani uyo wokwaluka aufa luka uyo wokwaluka uyo wokufa achimuka uyu anzani kana zviya ndakangamwa uyu animaona wokumbofa achimuka uyu ndaposta uyu mapicture yake uyu animaona hasi riye ogakafa kamuka titori navo matinai wedu mudhayarizis akafa kamuka ndakatya vedu musapofunga kuti ifani guys Elliot hasi Elliot yoga vedu ivi guys kudenga kuriko veduwe vanhu vari kudenga uko kutori nehondo dzeko dziri kudenga uko dzakatimirira guys. Zvatikurarama pano pasi ubi atsarebhu kumusoro kudenga uko ubi atsarebhu guys kumusoro kudenga uko veduwe aya zvakaomazvo nyaya yekufa iyi gadzirisai upenyu hwemuchiri pano pasi kufa kuriko muzotwayanda kukudzai kana kuti muzotukadza ndusimela vana kuudza gesti yemunhu akambodiwo akasangana nazvo indakuudzai anditi edzai vamwe vazvinzwire pano pfungwa dzakaita chamuhwiriri gaisi nezuro pfungwa dzakaita chamuhwiriri nezuro ndichiwa nyaya yekudenga uku kuti kudenga kukamira sei pfungwa dzangu dzakata dziri confused nezuro mufunge
zvakoma ndikati shuwa muningina unoudza machemberi akaita sesi kudai izvo zvekudenga unoda kutidii shuwa unoda kutiite sei ndakamutiva muningina unoda kuti tiite sei isusu machemberi akadai izvo zvakaoma hazvo but anyway regai tichivafonera vauye ndachimufambai nebhora tisvike pa800 mukasvika pa800 ndobva ndatovafonera vamutava 800 ka pa800 ndotovafonera votouya svikai pa800 tichiseka hedu yaya zvakaoma imi yekufa yaisi yekufa kutamba nayo sikana kufa akusa kutamba nako please musatomere kufa makamirigwa negena musoroko itai zvakaipa muchita zvakaipa pano pasika gena ririko regai muye kuzoudziwa gena ririko kumusoroko denga ririko kumusoroko vakatonofesana nejudgment yavo kumusoroko andimona vakanga vatofesana nejudgment yavo dei vasina kuzopuwa second chance vakaputigwa nyasha kuti vazodzoka saka imoda kuda zvokutotamba imi chitamba zokutukana muchitamba zokutorataura zvisina nevasasa muchitamba zokuba muchitamba zokugwa muchitamba zokuraya vanhu judgment makamirikwawo kumusoro kudenga uko tai imafanizo yamunenge muchitaiwaya bva muchaona kutika haisi nyama tai henyu tapa 740 12745 kaitisvike pa800 imi nyaya haisi nyaya yekutamba naye nezoona kati ndakapita kuti ndichapinda machira nebhutsu handitika kutanga ndichapinda machira nebhutsu guys ndawa nyaya yenhingirikiri ndawa nyaya yekuti denga ririko gena ririko ndakapinda machira nebhutsu nezuro imi ndanopinda machira nebhutsu aiya zvakangomazvo tasarigwa nevanhu 44 chete 44 tasarigwa ne44 people tasarigwa not less than 40 tasarigwa nevanhu less than 40 hanzi what's fun apa ndudzi Priscilla iwe zvitori fani wachitozoda tonanga chititi zvotori fani kwatiri tichitoudzwa kuti denga ririko tichitoudzwa kuti mudenga ririko tichifa tichitoti hakuna denga wozoudzwa nemunhu akabvako unotopindwa nechando saka ungarega kuseka uchitoudzwa zvakakaita kudenga kuti gadzirisa tikarega kuseka iwana singanjiri kuseka isisi kutoseka kuti namba iri ikwane 800 plus kutoseka kuri healthy for our bodies tedi chitoseka totoseka totorega kuseka tozoita serious kana nyemurizi wenyaya yavo yako inoti kumbofanira kuvaraidzana pana pachibvisana stress tichitovaraidzana chibvisana stress tichiseka pana nyaya yamati yamahwa tiri kumbotaura pana pachiseka chibvisana stress kutobvisana stress iso tichitoseka saka iyi manoda kuseka it's good for your body laughing is good for your body yes usadzvanyirira kuseka imi ndakati tikutambazira kutamba muchiti kwa hakuna kufa hakuna denga ndo ririko 800 number takwana right tapinda tiregai tichifonera guest yedu manje takuda kuti tichiteerera nditika right tinzwe kuti zvakamira sei right vana judge Judy mombomira anditika judge imbomirai majudges timbomirai vana judges toda kunzwa nyaya zvizere anditika mbomirai kujaja munhu ndiye ari kusa zvakanoona kumusoro kudenga ikoko munhu ndiye akutsanangurongedzera zvaakaona nezvaakasangana nazvo isu chedu kutora manotsi nekuziva kuti chokwadi denga ririko gena ririko ende ukatofa kutogara takagadzirira antimaona saka regai tifone tinzwa kuti zvakafamba sei kudenga ikoko mirai tivafonere Hello, my name is Maswera say. Maswera say. Daskwera. Ewe network yenyu iri pakayanza kubata here. Daskwera zvangu maskwera service simeli. Daskwera ini aiwa. Tingi pandiri pana peri kunazobata. All right.
chokugamuchirai pachirongwa chezuva ranhasi nezvinodai zvino makandivatisa nebhusi ndakakuudzai handiti ndikati nyaya dzei dzamunondiudza idzi nhasi munoda kuti ndisavate munoda kuti ndivate nebhutsi muchindivhundusira handakakuudzai paya zvino nhasi mati munoda kusheya navamwe munoda kutaura navamwe kuti vanhu vazive kuti shuwa tinorarama panapa asi kana tatofa kune kunotoindwa sezvo imi makambosangana nazvo mumazuva apfuura apa guys taurirai mutauririse teerai muteererese nyaya iyi haina kuitika kudhara zvinhu izvi zvakaitika manje imo mulockdown imo muno manje inyaya iri fresh mulockdown zvokuti ivo kola pachava vari panapa vachiri neshoku yezvinhu zvavakasangana nazvo havasati vatombonyatsokuita settled handitika saka haisi nyaya yakara inyaya iri recent izvozvi handimaona iri kutopisa saka mobata ipapo right mainini imi makazvinezuro panapa takafonerana tichitaura nenyaya yevanhu vekufa nekumuka mushure mekunge taona posti yakanga yaiswa kwachizhanje ukwana tichitaura kuti ndiona nipo vakafa vakambomuka imi mukati ini ndakafa ndikamuka ndobva ndatoya paposti penyu ndikaseka ndikati imi musatamba nekufa imi indava so semunhu andakajairawo ndongoziva hangu handa kuzati makambe mapindana nadzo dzakadai munotamba nezvinhu zvokufa kuti zvaita sei mukati simeni muri kuseka ini ndakatofa ndikamuka ndikati haiwa namba dzangu dzotiwe inyaya handopa makazofona makutonditsanangurira paya ini yezvo heya ndopa makati handoda kutosheyawo navamwe nyaya yangu yezvo oright regai tinzwe chii chakaitika nyatokutorodzera kubva pakutanga kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti tizonzwa nyaya yekuti makaona mudze vana vazviriko pamakafura napo pose kana musambosirira kwaudza chokwadi chamakaona pamakafamba pose vanofanira kuti vazive nhasi tiudzei kubva pakatangira nyaya ndikati ndatanga kutaura nyaya yangu ndoda kukwazisa vanhu vese vachateerera vachati kurota vachati mwari vari kokudenga ndichikuini palockdown apa ichitanga lockdown kurwara kukosora semunhu ndinokosora every winter makore ese saka ndaingoti chikosoro changu chemazuva ese saka chikosoro chakazoramba chichikwira kupedzera ndakuita problem yekutadza kufema kana kuti ndifambe kana kuzviita kunge ndinozarirwa kunge ndirikutadza kufema saka ndiri munhu ndisingadi kana mapiritsi ndiri munhu ndisingadi kana kuenda kukliniki ndomakura ndaingoti ndikangorwara ndinongoza kuti taimu yangu yekupora kana yakwana ndinoita reti saka zvakaramba zvichidaro ndichingorwara ndobva vanhu vazoona kuti ezvinezvipa zvasvika apa pakuda chipatara ndobva ndaendeswa kwaprivate pandapiwa mapiritsi andakapiwa saka mapiritsi aya haana kundishandira ndofunga akatondiwedzerawo ndobva zvatosirius saka ndakabva ndashedzerwa ambulance iye yakashedzwa musi iwoyo yakashedzwa yakaita 2 hours isati yasvika ambulance iye yakazouya yakasvika pagedhi vachisvika pagedhi munhu akatobuda nebhegi rangu radepana vanenera kuhospital nekuti anokumbira kuti vamupe stretcher bed vauye vanditakure munhu akabva asvika akanzi nadriver waambulance sorry maita munyama yenyu tafonerwa izvozvi kuti kune munhu asabva pachesti saka imi patient yenyu iri mumba chifonera imwe ambulance uye imutakure ambulance ibva yaenda ndabva ndasara kwakafonerwa imwe ambulance haina kuuya takazofona mangwana acho makuseni kukazwa imwe ambulance kumasikari mirai makadaro mirai tinzwe batai makadaro mirai tinzwe naimi network muri kunzwa muri kunditi network hamusi kundinzwa vari kuti network hamusi kunzwa here muri kundinzwa here vari kuti network muri kundinzwa here kana kuti chii chiri kuitika ndigadzirise before munhu asati aenderera kumberi network muri kunzwa here network bo here guys ndipewo sign network bo here guys network bo here alright network hanzi iri bo alright enderai mberi yenyu kona saka ambulance yechitupa yakazouya mangwana acho dzimwe 2 idzi dzandiramba yechitupa yakauya ndakapinda muambulance yechitupa yaiti ikafamba ndochekwa temperature yangu yombonzi yakwirisa ambulance yombopaka paside peroad kuti ndimborohwa nemhepo otovhura madhoo yozosumuka hayo yofamba futi yomira futi kusvika tasvika kuHelen Joseph vachidaro ndakasvika kuHelen Joseph ndikaadmitwa ndikapiwa mubhedha
saka ndakaiswa kuvanhu vangane masymptoms ekorona nekuti ndaitadza kufema, ndainzwa kuneta, ndainzwa kuzarirwa, zvainzi masymptoms ekorona. Ndakaiswa kuwadi maprivate wadi anga ine vanhu vaifungidzirwa kuti vane korona. Ndakagara muwadi imomo ndakapinda musi wa11 manheru, mangwana acho namusi wa12 ndirimo, ndakupiwa matreatment 13 ndirimo. Musi wa14 Mei makuseni ndakamuka ndichinzwa ndisisina heartbeat yangu, hati yangu yakurova kure nekure ichitikati ta yonyarara, ikati ta yonyarara, iri kure riya isisete sezvinoita normal heartbeat yemunhu sezvandinonzwa ine yakuita kure nekure. Saka ndaida kuudza mukadzi ari panext pangu, mukadzi uye ndobva atoshiftwa wadi achiendeswa kune imwe wadi nekuti anga apiwa marizatsi ake kunzi haana covid. Akabva atoshiftwa bva ndangonyarara hangu. Manesi akauya nemishini yavo yekuti vandichekewo bp, taimesi tochekwa bp muhospital tapedza puwa poriji. Mishini yese yairamba kana kuridha, vakachinja mishini mishini achingoti pamwe mishini ndo isiri kushanda. Vachida kuchiramba kana kuridha mishini uchiramba kana kuti vachingochinja kuti kwazongoti ngatimbomusiya yambosorora. Saka manesi akabuda akaenda inangwa ndataura navo, vakabuda vakaenda vakandisiya. Saka pachanidza vakabuda idzodzo anga achiri makusenda akatanga kuti pane zvinhu zvaakuitika pandiri, pane mweya uri kubuda mandiri uchifamba uchieni ndichisara. Saka taimi iyoyo ndakabva ndangotora bepa randinaro mubhegi rangu ndobva ndatanga kunyora semunhu ndisina simba. Ndanyora mazita evana vangu vari 3 ndangonyora vangu zvakanaka, muende kuchikoro mudzidzi. Ndobva ndanyora mazita anasisi vangu kuti musare muchengeterana, muzotora mapictures kufacebook muprint tisana ukuzoonawo. Ndaibadza vanhu vari kumba mapolice kuti vangotaura neni. Ndabva ndabadza foni, ndangobva ndafonera vanhu vese mumafoni aisadaiwa mamwe aisaita. Ndakundikana hangu ndakuenda. Sisangu abva vanditi iwe uri hakuenda kupi, kana pane munhu whoever ada kukutora, kana ndiani, kana ndibaba, kana ndamai, kana ndiguku, kana ndiani, iwe usabvume kutorwa. Ramba raramira vana vako. Ndikati vana tiserei muchengete, nini ndakuenda ndaneti. Angokata foni. Saka nandichina simba mbishana ndovandatora ndakuvatekitira meseji ndikati muchengete muzonoona vana vangu kushamba kwavanogara. Ndakuenda ivo vakabva ungopindura dzandadzima foni kuti ramba kutorwa ndakudhara. Ndangokandawo foni uko. Saka takabva ndapesanisa makumbo angu ndakarara pabhedhi. Ndanda kuedza kuita chipeyaniso ndakaita 3 masai. Wakatozvipeta wega? Ndakada kuedza kuita chipeyaniso. Okay. Ndakapesanisa makumbo angu. Ndabva ndada kuedza kuita chipeyaniso, saka ndakaita 3 masaidi. Rechi4 rachona kuti ndichipedzisa chipeyaniso changu, bva ndatadza ruoko rwangu bva rangodzika. Bva ndakatopesanisa makumbo, tsoka dzangu dzanzi dzakutotanga kutooma kudhara, dzisisina kana movement, dzisisina dzatooma. Saka ndaioma kutsoka. Saka ipapo pandakangopesanisa makumbo ndobva ndakabva ndovhara maziso nenyaya yekuti sisangokanga vandisimbisa kuti usaende kuvana. Mweya wangu ndatotsinzinya kudaro, ndaingonzwa ndichinamata, ndichiimba, ndichinamata zvekunamatiso zvekurevesa. Saka pandainamata pepe ndaingonamata ndichingofamba ndichingoenda, but inini chaiye wangu muviri wangu wanga uripo wanga watonhora. Saka pandainamata pepe ndakatanga kufamba ndobva ndasangana nabva ndaona tete vangu vakandimirira parodhi. Vamwe tete vangu vakashaya ndovakaikudza, vakamira parodhi vakapfeka gauni rakaita kaoff-white ipapo. Ndobva vandibata ruoko vakuda kuenda neni. Saka tisati hatina kubva pavanga vakamira dzinoita movement, ndakatanga kuvakumbira regera kuti chete chindiregerera iyo, chindisiyaiwo. Neni ndasiya vana vangu vachiri vadiki, ngave makakudza wani zvikanzi iwo wakanditadzira. Ndakavakumbira regero, ndakasvika pakuudza kuti chete kana mati neni ndakakutadzirai, oraiti imimi ndimi inini ndimi imimi, to zvinobhadharika sei zvinhu zvachona zvandakakutadzirai? Kutadzira kwandakavaita ndiko ndaigara navo. Saka pandai ndongo ndaivabiro kana kadhola tikafizira ndese okuteta wangu ari oshirikadzi.
saka ndofunga ndochigumbu chavanga vanacho neni pamwoyo pavo vakati asisisina basa takuenda tese saka ndakana manje vakumbira ruregerero ndakavakumbira vakazongorere kana vasisipo pandiri asi patai takamira kusaidhi parodhi papo taingoona rodhi chete kusaidhi kwerodhi kwangu nerima rekuti usingaone rimwe saidhi kwangu nerima rekuti wanga usingaone kana chinhu rima chairo saka ndakazongoona ndafamba ndichanobva ndaona ndasvika pane imwe imba yakanaka imba iyoyo asi pava paina fata ngakagara kumberi kwemba nevanhu vanga vangori vanhu vashomawo fata akapfeka gauni reoff white futi aine kola yewhite inoiswa nemafata ekurome akapfeka maglasi akanditaridza akati wakachena saka pamba ndaramba ndakamira pana ndakamira kubva vapfuura murume nemukadzi aibva nechekuseri kuemba kwekwe vakabata mapfumo manyuwana akarodza ivo vanga vakapfeka mashield esimbi kubva kumusoro anga akaisa shield mumamuscles makaisa shield akapfeka zvimasiketi zveshield mukadzi wanga akaisa mashield akavhara mazamu nechisiketi cheshield vanga vakangozvivhara panofanira kuvharika saka vanhu vavo vakabuda vakanongedzera mapfumo avo vachiratidza kuti kwavanga vachienda kwacho kwanga kusina kana kumbomira zvakanaka saka ivo vanhu vaive havana kunditarisa inini asi ndakangorohwa nehana ndichivaona vanhu vaive havana kunditarisa vakangoda iso mapfumo avo vakabva vapfuura vachitoenda asi vairatidza kuti kwavanoyekwa ndofunga vairatidza kuti kwangu kuine hondo kana kuti kwangu kusina kutaurira nhawo ingosvika vachiita zvavanoita saka pavakapfuura vanhu vaive tu vakapfeka mashildi manonafata futi akapfeka gauni reblack akabata bhebho apa handiti wakachena saka panguva iyoyo mweya wangu ndaingonamatisa ndichingonamata chete handina kumira kunamata kubva pakatanga kutonhora miri wangu ndobva patava nditi wakachena asanga uyu anga apfeka gauni reblack manjo ndakatanga ndaona akapfeka gauni rewhite akanditi wakachena vapapfuura vanhu vakapfeka mashiuda pakazouya uyu wegauni reblack ndaona iye fati akapfeka gauni reblack akati wakachena endera kumberi network saka inini ndakatanga kunamata manje ndichinamata mweya wangu uchingonamata ndakasvika pekuti mwarika kutadza ndakatadza ndiri panyika kudzimwe nguva ndaitadza nekusaziva dzimwe nguva ndaitadza nekusaziva asi handina mwana wandakauraya handina nhumbu yandakabvisa handina munhu wandakaponda kana wandakashandisira mushonga kana ndakatadza ndichirwadzisa mwoyo wemunhu kana kuita zvakaipa kutadza kwepanyika mwari ndiregerere nekuti apo pana ndasvika ndopanga pari pekupedzisa kuti ndibva ndaenda kwayo ndaifanira kuenda ndakanamata ndikati mwari ezvinezvi musazonditumira ngirozi kana ana eria kana ani chiuyai imini mega mutaure neni saka panguva iyoyo pamba pandakamafatai ndakazongona ndisisipo ndakapfugama pasi ndichishedzera ndichinamata pandakasumudza musoro wangu ndakaona murume anga akagara kudenga kumakore murume murungu akapfekawo gauni rake rewhite ane ndebvu dzewhite nebvudzi rake rewhite risina kunyanya kureba rinosvika harisvike kana kumusana rinoita harina kunyanya kureba bvudzi iroro akagara pacheya yake white one seater couch ine maarmrest egold yakakotwa negold yanga yakanaka cheya iyoyo saka ndiri pasi paye ndichitarisa murume wayo ndakatanga kunamata ndichitaura zvese zvandaida nemwoyo wangu ndichichenera vana vangu kuti mwari mandirwadzisirei ndipire kana muchizoti ndichazokasika kuvasiya vana vachiri vadiki murume uyo hapati akataura neni haana kundipindura haana kuti zihombe rewhite ranga rakachena riri rewhite rakasvika rikanowira pamberi pangu saka jira rere parakawira pamberi pangu ndakazongona murume asisimo mumakore ndobva ndafamba ndichibva papana ndakapfugama paibva ndangoona kapu asina kumungona asi ndakangona kapu yesimbi yanga yakakotwa nenewspaper saka zviri panewspaper ndakwanisa kuzviona ndakangona kapu yakakotwa nenewspaper yakagadzirwa tumwe tumaruva so twakagadzirwa nemanewspaper vandatosekerera pandakaona kapu iye ndikati vana vangu ndavaona
Aizenge kubva ipapo ndofunga ndoteme ndakatangawo kuzodzoswawo nekuti pandakangoona izvozvozvo ndakati vana vangu asi zvaiitika patime yandakatonhora zvese zvaiitika zvekuti ndinokwanisa kunzwa zvaiita saundi ndaizvinzwa. Pane manesi akambopindawo akandishedza akaita sei akaita zvavanoita asi ndaivanzwa asi nini kuti nasisina movement hapana chandaikwanisa kuita asi zvese ndakudhara hapana chinhu chandaikwanisa kuti ndinokwanisa kuita movement ndinokwanisa kuita si hapana chandaikwanisa kuita asi zvavaindishedza vachedza nesenemu yangu vachindishedza ndaivanzwa. But time yandakazomuka ini ndofunga kwangu kumaaround kuma210 kana kuti kupast 10 kana kuti 10 kokona kuti malights emuhospital anga adzima vanhu vese vemowadi vanga varara. Ndakangoona ndakungosvitora zvishoma zvandakutoona kalaiti kepakodu kachibudikira nepadhori remuwati ndakutozvosaka ndakamborohwa nehana kuti koputi vandatoona amazisangu akutosvinura vanangu isati ndarara nekuti ndairohwa nehana ndaitya vandazobatwa nehope arora makuseni vanhu vemuwadi vemwe ari kumuka vari kundiona ndichirimo aiwe tatichifungidzira kuti tichafuma watobviswa muno nekuti tainge taakutotya kuti komanesi avanotiregerera tine chitunha muno mukuti zviita sei wakaudzonosenza tikayatika kushedza kunhu wakangooma tikashedza manesi vakangosvishedza vakakusiya wakadaro munhu wakaoma usina kana chaunoita saka isusu takarara kuti chingoti vasiya nechitunha muno mukuti tirari nacho zviita sei ndozvakaitikawo pani zvakaitika kwandiri zvakaitika muna May 2020 munhu hazvikuitika kudhara. Okay. Saka chiitiko ichi chekwenda iwe usati waenda kudenga uku waimbonamata here mnini? Hello Kola. Hello. Usati wafa ukaenda kudenga apa waimbonamata inini ndikuti ndinyero nditaure zvinhu zvandingazivi kuchechi ndaienda asi chandaita kana ndakamuchechi vanhu vese vaitogara mazisabonamata ini ndakasvinura hamwe waisvinura umwe achina vachiita sei kuvari pasaidhuya mazisangu kuti muzara baba ndaive nhangopera ipapo ndiri munhu asi ndingagoni kana nekutonamata. Saka pachiitiko chekuenda ichi nekudzoka kudenga uku chakakufundisa chii? Chiitiko ichi chakandichinja inini muupenyu hwangu nokuti ini ndandiri munhu ari careless nelife nandisingazive zvandinoda nasingazive kana kuti ndinoda kuita sei nekuti chese chandangofunga kungoita chakaitwa nguva iyoyo ndongoita ndandiri munhu anongoda kungoita chero kufara zvisina limit asi kubva pakaita izvi ndinongoti chero munhu ndikafunga kuti munhu handitadzira ndikungoti Mwari ndiregerere nekuti ndinoziva zvandakasangana nazvo pandakaenda kwandakaenda. Asi hapana kana mamwe mashoko awakaudzwa kunze kungonzi wakachena kana mamwe mashoko awakatumwa kuti wotiudzawo pano pasi kana kuti uzotaurawo uchiudzawo kana hama dzako kana vamwe vanhu hapana ingori chete wakachena kuvanhu vaviri mabhishopu maviri wakasangana navo mafata maviri aya chete? Mashoko andakaudzwa ndiwaya ekungoti ndidonhedzera jira ari kumakore uyo ataura neni kana 1 word kana kuti chii arangodonhedza jira rake nekuti ndaingochema ndiri pasi ndichichemera kuti ndokumbirawo kuti ndidzokerere vana vamakandiva vana vakatipa muchiti ndovanyaradza panyika asi une makasika kuti ndivasiye futi vana vacho hapana mamwe mazwi andakaudzwa ndakangoudzwa chete kuti wakachena. Zvakaoma. Saka iwo wakaita time wakatanga kupera chando ichioma chando iyi makumbo aya uchiita chando makumbo wakufa dzadziri kumanguva aya ndoti wakazomuka kuma10 usiku dzadziri kumanguva wakaita mazi nazvo aiona musoro koko nekuti foni yacho yandaishandisa izvozvo zvayakadzima ichabake ndaikwanisa kuita screenshot ndokuratidza meseji yandakapedzera kuhaidira kuri kumatutu makati
ndichivati sisi ndakuenda munochengeta vana ndotaimuwo yakatanga wouya ndikangosiwa foni pasi makumbo angu akutooma. Saka tikati 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wata 9 hours uri ikoko. Saka pa 9 hours apa iwo manesi aya emuhospital kana naye doctor vakangorega saka vongorega munhu aripo apa kati vaikana kuti maybe vaingonzwa hana kurovawo kure kure iko kana kuti musoro kwanga kuchiri kupisa vongoti munhu achiri mupenyu ake vasingazi kuti munhu atoenda kuti 9 hours. Ndofunga paiitika izvi pamwe kuti nekuti kutonhora munhu inini kana sipaipa munonzwa kuti munhu anotanga kutonhora tsoka kusunyepa ndezvemashuwa unotonhora uchikwidza kusvika zvichikwidza kusvika kumusoro kusvika ndofunga kufuma saka ndofunga kwanga pachinge pari kupisa vakabva vangosiyawo. Bato mira wakadaro kola pane munhu ari kufona panisitauro. Hello. Sisimele ini ndangoti ndifone kozi ndikusvika kuti murungu wanga akazosvika ndinopinda ma1. Inini Sisimele zviri kutaurwa izvo zvakaitika Sisimele handidi kunyepa. Okay, confirmation ndozvatoda kachi. Zvakaitika ndezvakuti taitotamba tiri mugadheni. Saka taitamba tatine masisters angu tichitotamba tiri mugadheni. Saka panguva ndaisingarwari ndatisingaiti sei. Saka ndakawirirwa nepfungwa yekuti regai ndirare ndoda kuti nditakurwe. Saka ndarara paipai ndokutorara kwandakatoita. Saka ndaisingazivi kuti kwandiri kuti regai ndirare kuti nditakurwa ndisi kutoziva kuti ndiri kuendeswa kutakurwa kwokuti ndiendeswe kumakuva. Saka ndarara ndakatakurwa zveshuwa ndaitoziva vachitraya kundimutsa vachitraya kuita sei but ndaisingamuke ndakatovanyarara but ndaizvinzwa asi pfungwa yangu chete ndoyagadzirwa yakaita kuti ndoda kuti nditakurwe. Saka ndaendeswa kumba mama vangu nadhedhe vangu vaive vasipo vaivaenda somewhere. Ndakasvika ndakarariswa mukicheni vachinditekenyedza ndisingati ndichitoti aina ndisi kuda kutomboseka ndoda kutongoti nditakurwe chete. Saka zvadaro ndarara mukicheni moya Sisimele chinonyanya kundirwadza ndandine 4-5 years but ndandakuziva. Saka zvadaro masisters angu ndandine imwe brother yangu inoita zvekudhakwa. Saka brother yangu yaizikanwa nenhau yekupenga aipopota Sisimele aingoti anga asingati zvinhu zvisina basa. Saka gogo vangu inini gogo vangu vakazvara baba vangu ndo vanga vaindiita izvi. Saka patemu yavakanoudzwa nemasisters vangu vakasvika vachiita ndanzwa mwoyo wangu kubatikana. Vakasvika vachiudza gogo vangu vachivarambidza kuti musaiende kunoudza hanjadzi yangu yaya. Masisters angu akashinga akatiza akati kana totenda unomudza. Vasvikabva vanodarikira kuenda mashops kwangari kwainwa doro. Gogo vangu endo pavakauya Sisimele. Vachisvika vachibva vatanga kundigezesa. Saka vakandigezesa vakandititarisa ukuwa. Ndakabva ndatarisa. Saka pavakandigezesa Sisimele ndinovimba kuti pane zvavakandiita. Ndopavakandikwanisa kundiita zvemushonga. Vandiita zvemushonga zvezvevatondigadzira vapedza. Hanjadzi yangu yakauya yakabata Frezeti Sisimele. Ndandichiri mwana mudiki. Auya neFrezeti akasvika akanzi chingomupaiwo Frezeti. Gogo vangu vakaramba vakaita sevachandirovazve futi. Kumupira cheFrezeti yacho tatiri 3 chichotorai maFrezeti acho yayo mutoshiyane muri 3 kudaro pandatoisirwa mukaba musi chingomupai vakaramba. Ndinofunga mama vangu vasati vauya. Gogo ndipo vakatitora vakaenda nesu kumba kwavo kuti tinorara kumba kwavo. But gogo vaitondiitira zvokutondiitira mushonga zvemushonga chaizvo. Mama vangu pavakazouya pandataura ndikati inini ndo zvandaitwa. Saka mama vangu ndovega vakakwanisa kuti mwana wangu ndakanzwa kuti angafa akamutswa nani. Saka hapana akada kuisimudzira nyaya yangu nyararwa Sisimele. Tabva ipapo takagara. Nofunga inini ndandisasarara nevamwe vana. Ndandarara bedroom mama vangu pamubhedha.
ene handinonzi ndarariswa nevamwe vana ndaivaona gogo vangu vaivachiuya izvozvo vatori vapenyu sisimeli unozoti ndataura izvi nekuda kwokuona vamwe vachiuya panapa sisimeli ndaida kutouyawo nenyaya yangu ndinoshungurudzika gogo ava kana vauya osvika ondizora mushonga vaida kuti nditemerera mushonga ende vakatondiita izvozvo saka ndaimuka pakati peusiku ndoenda kuna mama vangu ndoudza mama ndatadza kurara ndokuona gogo tonamata kuzi mama vangu vanonamata tonamata namama vangu vaivai torara kana tarara mama vangu pakati peusiku uzoti unoziva kuti ndini ndazotadza kurara ndaona kuti gogo vai vachikuteera vachiti vauya kuzokutora saka zvadaro gogo vai vakangoramba vachidaro ndakasvika panguva yekuti ndakuita grade 1 sisimeli ndanga nditoriwo mwana ndaida zvechikoro ende ndanditoriwo mwana aitoratidza kuti ndichapasa ende ndinogona but sisimeli ndaiti kana nguva yako ende ndaisinganyore matesti nevamwe ndaitanga kurwara ndaita number 4 number 5 but then that was chikoro zvakuda kutovharwa anodzinga achingonyore matesti akangodarika matesti aya ndatopora kusvikira futi kubva grade 1 kusvika form 4 ndichingodaro ndobva ndatogwinga saka vakaramba vachingouya kupedzisira ike zvinezvi kwandiri kunoko kasisimeli ndinoita kuro network kuti zvizvo zvokurota kuti sometimes ndiri pamakuva ndichidya dhagari pamakuva kundiva ndandiripo ndichiteera kusvika mama vangu dzisiye ndikati mama imwe zvandiri kuita zvisino mama ndinofanirwa kuti tiite something ndokwavakati uya chakandivharira sisimeli lockdown mama vangu vatoneta ukoze zvandinotaura zvese sisimeli hapana zvinoitika ndinoona gogo vangu vachiuya vachindipa murume wenyoka ndinotonyatsoona kuti panapa pane zvatoitika ndatoshandiswa nenyoka ende pane zvatoitika ende pane zviri kutoitika vanotondibhejera kuti hautotororwe iwewe handisati hangu ndakuda zvekuroorwa but ndinotonyatsoona kuti nyaya yavo zvavanenge vachiuya vachindiudza kope ende gogo vavo vatoriko kumusha pekutanga vanhu vese vanotya kuti atakangowataura kudai so maybe tinogona kufa but inini sisimeli handisi kuda kuti ndirambe ndichishungurudzika ndichiramba ndichichema nokuti gogo vavo vachitoriko vatori vapenyu gogo vangu ivavo last year ndakaenda saka wati wewe watinyora vakatokutemera gogo avo sezvarapenyu vaitouya mausiku osvika otondiudza kuti iwe wototanga kutonditemerera nyora dzedze but kuti ndizodziona kuti dzakatemiwa apa handizozvioni votonditemerera vachiita zvavanoita neni vachitonditiwa uri vangu saka pese pandinongoenda kuchechi sisimeli ndinotongoudzwa zvinhu wani vane zvavakakuita zvekutamba urorwe kana kuti ucharamba uri munhu wemumabhava sisimeli ndinoti pese pandinenge ndasvika vanhu vanondisema sisimeli kunyange vana vaamai vangu vanondisema vanoti ndasvika zvezvo vanondifungira kana kuti zvezvo kungonzi kana ndichigara nasisi vakutondoudza kuti ukuda naye nemurume wangu kana kuti ndichigara nameguru vanotongondiramawo ndiisa pasaiti zvokuti ndononyatsokuona kuti ndiri ndega zveshuwa but ndinoshungurudzika every day ndogara ndichichema sisimeli ndogara ndichichema ndotaura nemwana wasisi wangu andaichitotaura naye nhasi ndaichema sisimeli ndakati ndauya kuno kwandiri ndatorwa nesista yangu sisi wangu vanogara nini madhesi vabva vatononza kuti ukuda naye nemurume wangu ndotokubaya nebanga but ndakashingerera ndakaenda kubasa ndakatanga kushanda sisimeli ndine pfungwa yekuti rega ndingoshande ndiwane mari ndingozviitira zvinhu zvangu ndiende kumba ezvokutaura kwandiri kuita this year December ndotoenda kumusha zvokutoenda but eno ndine zvinhu zvandandatenga ndichizvishandira ndairushuwiro yangu yaiva yekuti rega ndishande nditenge stand pane kuda kwekuti mama vangu vanorwara serious sisimeli muningina unoita offering murungu wako ndikuona nhasi wakamanikidza murungu wako ndigona kupinda tipedze neakola vakamirawo pane rimwe line unoita offering
aiwa kana murungu wako pakati pevhiki murungu wako haindi kubasa here kuti unosara kana unozoya panenge pane wifi saka ndokufonera tonyatsotaura nyaya yako zvakanaka usataura uchimhanya tiwanotobatsirana sei uzonyatsotaura nyaya yako kubva pakutanga kana kuti nemusi wemandi ndokubata nemande makuseni kana sande tonyatsotaura sezvairi wouya wakamirira nyaya dzevanhu vakatemerwa uchi nyora I think iwo rutofungirawo zvandiri kufungira hatina hedu ansa tozowana ansa kana tauya nenyaya pashow yakanangana nezvauri tipedze nakola kuti tisakudisturb handiti aino kuti uri kurwadziwa ende uri kuda kutotura mutoro uchatura mutoro wako nemusi wemande zviri right handi alright munin'ina wangu sharp apa mwana mudiki sei vana mbuya vasadaro shuwa right tadzoka edukola sorry vanga vafonawo ndafunga kuti nyaya dzenyu dzanga dzakatiendera nei noti pakutanga vanga vati vari kuconfirmativo vakambofawo vari mwana mudiki vakazomuka havo so ndo zvandanati pamuguda zvino nyaya yavo ndazonati yakatotirebei inotori nyaya yavo vakatozvimiririra vega paya saka kola imimi nyatsokunditsanangurirai pamakazodisajwa muchipatara after how long makaita 8 days muri asi manesi makambovataurira here kuti zvakaitika pa9 hours dzimwe dzamakambooindict manesi handina kuvataurira kuti ndo zvakaitika asi ivo pane temu yakapindiria zvavairwera pane manesi akawanda ari kuedza zvavari kuda kuita pandiri asi vese vairatidza kushushikana nekupererwa inini zvere zvavaiita ndaizvinzwa kuti vari kuedza kushushikana nekuti pane nesi aindiasisa anga ambobva kundiona makuseni aiedza kushushikana nekurwadziwa achishedza asi hapana chaakaona kuti movement kuti munhu ari kuita sei asi ndaizvinzwa chingosheedza vachindisheedza chingoti ko azoita sei munhu itamupa mapirisi makuseni munhu apuwa chikafu wani azoita sei asi manesi handina hangu kuzovaudza asi ndiri muhospital akwanisa kufonera hama dzangu ndichivaudza kuti imi ndo zvanga zvaitika nanase navamwe sekuru vangu vanogarawo padhuze neni ndakavaudza vakati unoziva muzvikuru nandichizviziva kuti hakuna mumwe munhu angade kukutora mai vako vakambokuitira utsinyo kukutora uchisiya vanhu nandichizviziva kuti tete vako vaikwanisa kukutora because tsamba yavakanyora pavakanga vakufa pekutanga vakandisendera tsamba ndinayo vakandiforwardira vachiti tsamba yandakanyora iyi vakandisendera zveshuwa vachitaura nyaya yekuti vanhu kunana sisi vavo muchengete vana vangu pavakatenga kunzwa kuti mweya wavo uri kubuda uchiinda vakanyora tsamba nditi tsamba yacho vakatondisendera because yanga ichingoripo muhospital imomo anditi so iwo koti ningikiri kola right takuda kuti iko zvinezvi panapa tine vanhu 1200 vari pano vaudzewo zvaunofunga zvepamwoyo pako nezvaunofunga kuti kudenga uku mashiridhaya nematemo aya angakamirira chii nemunhu angari pachegold angakamirira chii vanhu vanofunga kuti idambe vanhu tiudze isu pano nhasi kuti iwe ndiwo wakatosangana neexperience yakadaro titsiura hakuna uchititsiura tiudze zvaunofunga kuti mwari vaitoda kukutaridza kuti uzotiudza isu vanhu pano pasi kuti chii hama dzangu dzese dziri kuteerera neshamwari dzangu muripedze kwamurera yese vakateerera panguva ine ndichitaura kudai ndokuudzai ndichikubatsirai nekuti kwandakaenda ndakatoona zvakapukatadze hama dzangu musauraye vanhu wee musaite zvakaipa nekuti muchanosangana nemutongo ndakataura inini ndakaona vanhu vangofambata mashidzi nemabotwa kuenda ngakusina kana chekuti vanonotaurirana nemunhu kana kuti vakusina kuti vachazononzwisana nemunhu vengosvika vanoita zvavanoita nekudzoka hama dzangu musatadze murume wandakaona kana nhasi handina mhinduro ndinokwanisa kundiudza ndakubatsirwa hama iri kurwara ndakakwanisa kuzviteurira ndichitaura namwari kuti mwari ndokumbira kunzvidza vana vangu
Mwakadira katambura kana mfundisi mchipipi zvake. Ndakanobata ndegama dzangu. Nepajute ndoendibatsire pachinamato vari kumbendi ndizvinamatire ndichindega tiri muhospital. Handina wandinganyepere kuti akaenda kanonzi. Batsirei munhu arwara kanamatareka nanhasi handina nduza nanhasi handina mhinduro kuti jira randikatanetsirwa rewei ijira rei. Ndinombozvibvunza kuti ndikuzi ndiende kumasowe here. Ndinombozvibvunza kuti ndikuzi nditandai ndiitei nejira iri. Handina anondiudza kuti jira racho ndinorizi nderei randakatonhererwa jira iri. Zvakaoma. Unoshaya kuti jira iri racho ravakapuhwa ranga riri jira rekuti vanenge vachipiwa mufananidzo kunzi endai kumasowe here, kana kuti jira iri vane vaipuhwa as a symbol of life here, kana kuti yaive symbol of kuchena, kuti wakachena here, kana kuti yanga iri symbol unotozvishaya. Regai vave confused, sure, regai vave confused. Ndosaka manza ndichibvunza kuti pane mashoko here amakapiwa kuti muzodii muzosheya nevanhu kuno, because sure unodzoka uri usina mashoko wapiwa ka unenge une confusion. Ukuwamboona vanhu vakabata matemo varikona chero tikai vanhu vaenda kwavainda kusina kutomira zvakanaka. Zvoroti vanhu ava vanga vakarepresenta chigehena vaichienda kunoparadza vanhu vasina kumira zvakanaka, vanhu vanoita zvivi ndo vainda kunoparadzwa nevanhu vaive nematema vane mashildi esimbi aya vanomaona. Then koita vanga vari kuchigaro kumusoro chepacheya chenyasha, handichika chigaro chewhite chine gold, chigaro chenyasha kaichi vanga varipo pamusoro pechigaro ivava vanga vakarepresentawo zvinhu zvakanaka. That means pakaipa guys. Pane vakabuda kuseri kwemba vave kana ndadziwa zvakanaka vemashield ava vakabuda seri kwemba wechigaro chenyasha chegold akanga ari kumusoro kudenga denga. That means inzvimbo mbiri dzikutaurwa idzi. Pane kudenga uku kuna Mwari. Handingazodangu kuti kwai Mwari wanga vakagara pachigaro checheya nokuti Mwari mweya handichika, asi kuti pamwe anogona kuve mutumwa wavo, angel yavo yavanga vatuma kuti igare pacheya ipapo. Nyaya dzakadai. So hai ameno zviri kwamuri guys, it's up to you, it's up to you guys kutsvaga denga kuritora kana kurisiya. Asi kola mavatsiura manzwa vachiti kwanzi ivo vanotori confused. Rambai henyu muchita zvakaipa kana kuti rambai muchita zvakanaka, asi denga ririko, denga ririko, gena ririko. The ball is in your court. Kana ndichitaura nyaya yangu yekuenda kwandakaita kunyika kwandakaenda, inyika yakafanana nenyika yatiri ineyi kuti unotofamba musoro pevhu. Ndinonzwa kubatikana, ndinonzwa kunzwa kutenda, ndinonzwa kufara kuti Mwari vakatiitira fevhu. Handina mari yandinayo yekutenda nayo Mwari uyu. Saka pakana tinacho Mwari ndinomukudza, Mwari ndinomunamata muzuva ranhasi. Ndakateerera nhasi chiti Mwari variko kudenga soroko. Pamunonzwa muchinzi ndakaona murume akagara kumakore, ndakamuona ari soroko murume akandiitira nyasha. Nhasi ndiripo, nhasi ndiri kutaura, nhasi ndiri kufamba, nhasi ndinodzokera pamuviri wamwana andinawo kare. Handina panondirwadza, ndiri kunyepa, handina chinondinetsa. Nhasi ndiri kutaura nevana vavo vandakachemera kuti ndinoda kudzoka. Ndakuchera kudukura kundenga ndakachemera kana vanhu vakaziva ndasiva kuiva ndakavachemera kuti ndizokuvaona chete. Ndakachemera vanoyo hama dzangu dzakasiyiwa. Nanhasi ndiri kutaura navo, nhasi ndinonzwa kutenda, nhasi ndinonzwa kufara. Mwari dai aipuhwa mari hamuna kuti ndanaindibhadharira kuti ndidzoka, asi ndakadzoka ndisina kana 1 ndira ndabhadhara kudenga. Izvozvo vanhu musataze, vanhu itiziva kana kuti nevachairegerero kuna Mwari kumusoro, kuna kuti nguva yako unogona kugira pasipoti, nguva yekunokumbira ruregerero unogona kuishaisa ukanopinzwa munzvimbo yakaipa. Ubate makadaro kola. Hello, hello. Ndandakateerera nyaya yakolo. Mubvunzo kangu wandinoda kubvunza kola ndewokuti ane murume here? Kuzve murume apinda paizve pakushayika kwavo nokuinda kudenga nokudzoka. Aiwa, pane
chandinoda kuzotaura after. Okay. Hanzi mune murume here Kola? Murume wa. Ndina murume. Hanzi murume wani. Asi Kola ufuti. Hanzi kumama handina murume. Kola ufuti zvakare. Saka chinoitika chakaitika kuna Kola ndechekuti nguva yavakarwara vakatanga kufunga kuti vanava hapana baba ndini mai. Saka inini kana ndarwara zvandakufa vana vangu vachasara nani. Zvakanga zviri mupfungwa dzavo havana kufa isachi. Ende munhu uyo akatanga kurangarira kuti kudenga kwakazodai kwakadai semanzwira tinongoitawo nevamwe vanhu kana kuverenga mabhuku. Havana kufa Kola but munhu akangofungisisa kwenge kuti zvondorwara vachazoita sei. Ende madhezi acho handito madhezi aifa vanhu nekorona. Saka munhu uyo akabva anyanyofungisisa dzingori pfungwa chete. It's not like kuti vakafa but dzingori pfungwa. Saka muri kuti vaifunga 9 hours, vaifunga 9 kuoma kumakumbo kwavanga vaita uko vanga vaoma nei? Sisimeni pamwe mapirizi avanga vapiwa vanga vakungofunga. Munoziva sometimes kona kufunga izvo zviri kuitika. Imagination but zvinenge zvisiri kuitika. Handizivi hangu. Ini ndo maonero angu angu iyayo. Okay, okay. All right, Kola. Thank you very right. Yeah. Thank you very much. All right. Anzi na Kola vari kuzviranzi maifunga nokuti makanga makufunga kuti pamuri panguva yakaipa saka manga makufunga vana and what not mama kuita kunge muri kufunga zvinhu zvamunogara muchinzwa zvichitaurika zvazviya but kuti kuzonzi kunzi mafa chaiko Kola vari kuti aiwa manga musati mafa ava bva papadinga handingaiti hangu nharo asi ndozati makafa aindaingawandicha nharo because ndozati ichi chiono chamakaona ka chiono chekudenga handikuita nharo nevanharo kuita vari kuya panapa regaitinzwa vari kufona. Hallo Kola. Vandichiti ini takaitika zvinhu izvi ndakaatoza kuti chiteedzai vana inini ndakuenza nekuti ndakandoti give up kudhara nenyaya yevana ivava inini ndakuenza. Hello, mukuita muchibreaka imbo muri kubreaka mirai makadaro ndinzwi ava vari papa mirai batai makadaro tinzwa. Kola hello muri sei Simere? Ndiri right muri sei? Ini ndo ndine nyaya irelated kutaurwa Kola. Ini ndina mai guru vangu vakanga vaita cancer. Zvandinoita zvinhu zvandikaona vaita cancer saka vakanga vati munhu wekuti anga kupfekedzwa mapapa chichichi. Saka maigura avo kuti chikwadi zvekuita kuvaziva zvinzi vanhu vanoziva kana vachiziva kunosvika molifi kudombosha vanhu vanoziva vainyima zvekuti maigura avo vakafa vakatofa zvekutofa zvezvikubateni zvonzi no rega tinedze chiambulensi tineze iuya but vafa kudaro pavakauya kunzi vatakuru vaite zvezvikurema zvekuti vanzi vaendeswe kuambulensi. Vadodaro maigura avo vakazomuka pa8 ndobvamuka zvikadzenda ndende kunopa maigura avo vakamuka vakafamba vakaenda kunonzwa molifi vakanogera zvinhu zvavo hembe dzavo zvinhu zvavo kakamuchingiri zvezvo kuti munhu anonyima anenge asingade kufa vadzoka iko ndopavasvika kubva vazotosvikofa zvikutofa kutofa chaiko chaiko asi vakatofa vakamuka same day ro vakatombofa vakangofa mahours vakamuka vakatorongedza zvinhu zvavo vakadzoka vakafa vakatofa zvezvokutoti vatofa dzanzi vafa katakupedza ambulensi vafa vanhu vakutochemaata maoko chichichichi so vaigura vafa kudaro ivo vasazomuka tikanzi ndanzi ndekukunopa ndibazivakuenda kunopa vakatonosvika vakagovera zvinhu zvavo makolisi vanhu vachiti vanoziva kana kukaitsvaga nyeyo vanhu vazhinji vanotoziva kuti kune munhu akatobva akamuka kana adzosvika zvikaenda dzosodzenda unopa eposhuwa vainyima zvekuti amaiguru venyu vakaoma
kumbomukira kumitora zvinhu zvavo saka zvinhu zvavo vaida kuendepi nazvo ha zvinhu zviri kuitika mukurarama mona tikudzidza zvinhu new and every day we are learning new things daily saka zvinhu zvavarongedza zvinhu zvavo zvavaini zvavaida kunyima vanhu izvi vakaenda nazvo muguva here vakatorongedza vakaenda nazvo muguva vakazofa vatozvipeka zvave pasaidi yei hanzi nyaya yamuri kutaura kola ndeyekudombosha va 2018 here hanzi ndeya 2018 kudomboshawa here nyaya yenyu ndeya kudomboshawa here 2018 yazikamwa ya pakaipa right thank you very much yenyukola alright tikukunzwa but inoita ichikatakata minoti chi ndofunga inetwork alright thanks kola right isu panapa tinototaura nyaya dzese dzinoitika mukurarama kwevanhu nyaya dzese pano totodzitaura totodzibata-bata saka isusu kola hatigoni kuvarambira kuti havana kufa kana vaine nyaya yavo pano zvavanenge vaya vachitaura ndozvatinongofamba nazvo izvozvo kuti aiwa makaenda mukanoona zvamakanoona ikokoko chitipaiwo chidzidzo vatipa chidzidzo chavo chinove chakanaka chokuti imi vanhu tendeukai musaita zvakaipa ini ndiri kuramba chingokata munhu kuramba chingofona musaita zvakaipa kudenga ririko ini ndakamboti ndichirwara pakaitika zvakaitika izvi chinhu chechi chinoitika mukati mekurarama isu tinotongochi vari kufona kuti vari kuti kudii ava munoona kuti tine zvakawanda zvinoitika kola hello inetwork yangu inetwork kwakunaya kunzoko yangoti hanzi varipo vakawanda vakaenda kuyoutube endai kuyoutube hanzi varipo vakawanda tarisai payoutube vakashayika here vakamuka naisemi bedway phone number yandiri kudrop musafone pafoni ina kola hello kola hello alright nzwe ngati phone yati tivakashari okay ngati atisikuramba kuti sisi vakama kuti vakafa nemisisi mende mukachiguma kuti vakafa vakafa asi chinoitika ndechekuti vanga vari muhospital zvavanga vari muhospital manga mine manesi manga mine madhokta nosei vainzwa manesi achiuya achivabata-bata achiinda kuti dai vakafa kufa chaiko handisi kuti havana kufanira kana uri muhospital nekuda kwecovid yavari kutaura hazvaita kuti manesi aramba akachengeta chitunha checovid pamubhedha for 9 hours saka handisi kuramba hangu kuti vakafa havo asi kuti kudaro vakaita inonzi near death experience kana kuti zvamborehwa nomwe spika wanga nomwe kwanga vambotaura kuti kwanga kuine covid vanga vachifunga vana vavo vakaita mapanic attack. I think zvinhu zvavo zviri more psychological than physical
kufa vakafa zveshuwa saka kola muri kuti kudiko muri kuti chiko kola muri kuti chii muri kuti kudii taura chinhu mwari muri kuti kufa vakafa asi hazviti kuti vafe vakogara 9 hours vasina kuenda kumutara muri kuti kudii kola musati vhiringidza taurai zvazviri vakafa but uchitarisa zvavanotaura uchizviunganidza ivo vakafa but kufa chaiko vanga vasina kufa kola iwewe zvitagwana kola gaizi muri kuzvizwa here kwanzi ivo chaivo vakafa asi mukazvitarisa ivo chaivo kwasina kufa saka zvinotoziva zvipi vanhu vatoe confused achinozivi kuti vati kudii muri kuti kudii kukola inini muri kuti ivo vakafa asi hazviite kolaka dzokorodzai zvamataura matichii dzokorodzai izvi zvamataura mati kudii matichii kola hakuna munhu anogona kukonvinza otherwise but hapana munhu anogona kuvakonvinza otherwise because ivo musoro mavo vakatofa ingly and havasi kupretenda she genuinely thinks she died zvitori mumusoro it's a psychosomatic thing. I think it's psychological kuti ivo musoro mavo she convinced herself kuti vakafa ndosaka ndiri kuti inini kufa vakafa vakazvifira ivo but indications anorakidza kuti zvekuenda vanga vasina kuenda because pakufaka sense of hearing ndio inoenda kakupedzisira kana vanga vachiri kunzwa zvese zvaiitika which means tanga tichinavo panyika but mumusoro mavo ivo she died saka vakafa ivo kwavari vakafa saka muri kureva kuti imimi kola munhu akafa hapana chanenge achaziva kana kunzwa sense of hearing inoenda kakupedzisira kwandiri wahangu inini handifaniri kuvajaja but kwandiri ini hangutoona semunhu wakapinda mudipcoma okay wanga ari mudipcoma yekuti waigwa zviri kuitika around here but kuti ndivarambire nokuti ivo musoro mavo vakatozviconvinsa kuti vakafa ende vakatofa mumusoro mavo zvachose hakuna unovabvisa ipapo pasiteti iyoyo ya zvakaoma isaida kutodzi tizivewo kuti kufa kwacho saka musacho yatinotofa titoziva kutoti munhu wakutofa uchito mzori nyaya yacho yekufa iyi nanditodi kana kutoibata-bata because zvoita sokunge vairota kunge vanga mudream but hatifaniri kuvajaja kuti vanga vakafa kana wosangana nevaprista vakaka magemenzi matema harisisiri denga kana toda kutarisa pachikristu saka handidi kuvajaja zvikare saka indingoti I think it's psychological kuti vanga vari mukoma vakapinda in a deep coma ye9 hours uye vane rombo rakanaka kuti mwari wakavaitirawo vakanoona zviri kumusoro vamwe vanopinda mudeep coma yemayes okay vamwe vanopinda mudeep coma yemayes mamwe maweeks mamwe mamonths vachika alright zvavanenge vachisangana nazvo ikoko vanenge vachisangana nazvo vanozodzoka vokudzai kuti ndakazodai ndikazoona nhingi ndikazopedza vairota vachisangana nadzo ikoko kwavari it was a world yavakanga vari in their decoma sense vakanga vachisangana nezvakasiyana siyana ikoko saka it's a world they were living in saka 9 hours dzavakararama dzavakaita mai ava vari mudenga ravakazvipinza ivo vari murufu rwavakanga vazvipinza story view to her zvavo kutaura ya makes sense. It makes sense. Saka anti chandambo ndongona sokuti vanga vari muhospital makunoitwa confirmation of death munhu wafa munhu otopetwa zvato kana handisi kuti mamochari hospital kupanga azara taitaura around ndosaka ndiri kuti
to her, she has convinced herself that she was dead. She really is convinced kuti vanga vafa, but ina handikoni kuvajaja asi ndongoti kuda vanga vapinda mudzikoma avo, she was in their subconscious, vanga vari mune imwe state iwo vakatoona zvavakaona muna 9 hours. Tinorota zvakasiyana, ndikakudzaiwo pedza ndakarota madeko munotiza ini nokuti tinorota zvakawanda zvakasiyana. Saka hope ndiregererei handisi kuvajaja asi kuti ivo kufa vakafa, musoro mavo vakatofa zvemashuwa she was dead. Mukawa machemero avari kuita ava, munhu ari convinced kuti ini ndakafa. Machemero avari kuita vachitaura nyareta nyaya yavo iyi, vari kutozvitaurira kuti ndakafa, ini ndakafa. Vanhu vakafa variko, tsvakai munovawana vakawandisa vakatombofa vakavairira. Handisi kuvarambira kuti vakafa, but nyaya yekuti vakagara 9 hours muwodi vachinzi vakafa yatiremerei. Okay, alright. Aiwa, tiri kuti apanzwisa kola. Thank you very much. Regai tinzwe vamwe avo vari kuti kudii, pamwe vakambofawo vakadzoka. Zvakanaka munun'una waita. Maita basa wakoma. Thanks. Nyaya yekufa iri tricky nokuti zvezvida vanhu vakamboita izvozvo. Inotaridza kuti unoshaya kana comment. Utoshaya comment because zvine zvichida vanhu vakambopinda muexperience yacho yekuti vanhu vakatombofa vakazomuka avo. Handimaona. Saka unotoshaya kuti chi? Kuti woita sei? Unotoshaya kuti wokomenda uchiti kudii because zvezvichida vanhu vakambofa. Nyaya tongodziwawo, ungano tongodziwawo dzokuti kune vanhu vanombofa vachimuka, asi kuti ifirst time yangu kuita close encounter inini personally ini nemunhu akafa akamuka. Ifirst time yangu sure. Ini kwandiri first time yangu asina first time yangu. Kola hello. Hello. Muri raichele kona. Tiripo Magadi Ismail. Tiripo. Pane zvandaida kubvunza mama wabva kufona ava because ndofunga about last month tine relative yedu kunoko yakarumwa nemazimagwa yanenge madzingidzai apa apinda show kunobva collapse and then akagara ari pakoma ipapo pavari kutaura for 2 weeks but madoctors aiti zvoni brain yake yanga iri pa almost kuma 1 or 0 and then it went up to 3 zvakutanga zvakupromisa and then it went down again and then they ended up vakukumbira vakutaura nemukadzi wacho kuti achibvuma kuti atongopfuura because vanga kuti kana brain yake yapa 0 kana kuti iri pa 1 between 0 and 1 I'm not sure but anenge asisiri anenge atofa something like that but before yakambokwira kuenda ku 3 saka I kind of understand probably ivavo vari kuti vakambofa saka ipapo ndoda kuti vapatsanangure if it's possible because kana vachiti brain activity yako iri pa 1 kana kuti pa 1 pacho pakafanana nemunhu akafa what does that mean because inofanira kuenda kuma 12 kurutunzi uri mupenyu saka ipapo panoda clarity. Alright. Okay, regai tiono tivadzosa here vanga vadona but regai tiono kuti varimo mucomment section vangona kufona bheki here vatitsananguriri. Alright. Kola right, kola vadona kola vananichitseka navo sisi vangu vaya heoyo mubvunzo wakanangana nemuyu dzokai pano kana zvichiita fonai mudzoke pano kwanzi uyai mutsanangure nyaya yemabrain amene whatever yataugwa apa kuti vane hama yavowo yakanga yotonzwa yanga ichibvisigwa meshini nokuti meshini hauchaiti asi inenge yakazodzoka meshini uya woita panyaya dzebrain apa kwaizvi zvaiitika nokuti brain yainzi inofanira kushankshena iri pachichi apa yaifunctiona iri pachichi ameno. Can you please come back caller and explain to us tizive kuti zvinofamba sei nokuti seems as if muri vekuchipatara. Then paita Casper Bonga Bonga ati musanyeperane panapa muchitaura kuti kwahe kufa inini bvunzai inini handiti saka ndabva ndapinda comment yava apa sezvivatibvunze ivo kuti chinyatsonzwisa kuti zviriko vatitsanangurirawo zvavanoziva nenyaya dzekufa nekumuka idzi kuti vakambofa here because vati kwai muri kunyeperana bvunzai inini saka isoda kuti tinzwewo pamwe vakambofawo vakatomukawo saka tichida kuti titodiwo titodzidzawo kuti titoziva toendepi kunei right muri yesagadzii sisimeli muri sei
tiri right muri sei hanzvadzi? Ndiri right. Hanzi kudiko. Panapa pano imi manyora mucomment section mukati ask me, I will tell you ndakambonyepera kubuda dhimoni ndikarova munhu zvekuti until I started convincing people kuti ndakatoribuda handisvika. Saka nyaya yekufa iyi kutaura ngandikiri nasisi vari panapa vakafa vakaenda kudenga uko vakazodzoka havo. Imi makambofa here kati makambosangana nazvo here? Maybe munogona makambosangana nazvo semunhu aive munhu wamufundisi. Nyaya idzi dzinonetsa pakuti munhu akadai haugone kana kumukonvinza kuti zvaukutaura zvisiri. Because kwaari iye akatofa. Haukwanisi kumuudza kuti zvinhu izvi zviri mubrain dzako. Nai. Lazarus chaiwo mubhaibheri uyauya akafa 4 days. Akadzoka anga asina kana nyaya 1 yaakambodza. Avafa for 9 hours vakutodzoka nenhoroondo nefudhi yekudenga. The truth of the matter is she needs help. Unofana kuwanawo munhu anovabatsira kuudza kuti izvi zvamukutaura izvi ndezvemubrain dzenyu. Hakuna kana kwakamboenda. Ibrain dzavo dzaingoona zvinhu vachiona zvinhu zvavaifunga kuti ndizvo, but otherwise hakuna chiripo. Hakuna chakamboonekwa kana indakambobuda dhimoni rakanetsa raita musikanzwa ndiri ndangwanikidza pamba pamufundisi wangu ndaita musikanzwa ndikandabatikidzwa ipapo ndibva ndati plani ndeipi panapa ndikaplani panapa kutonyepera kubuda dhimoni ndoti satani ndiye andishandisa ndigobuda dhimoni sisimbeli ndikasimudza masofa ese ndichikanda uko ndichisimudza macheya ndichikanda uko ndichibata njirowa ndizvipikira nanhasi. And inini I told people kuti demoni ndakatoribuda sure. So there are people like that. You start believing your own lies. You start believing things that are not even there. Ukashaya munhu anokubatsira. Hakufana vanhu vanorowa nezvigoma vaivai. Hakuna anoshaya kanyaya kake kaanodzoka nako achitaura kuti nini zvakazodansara nekamwe kamunyapurira so kanosarira kumberi so kanenge achitoda kuti munhu abatsirwe kuti kamunyapurira ikako karowe pasi. Imwe example, munhu akaputa cocaine. Unosara unenge uchinakirwa zvako but even wapedza kuputa unenge wa munhu ari unoti chiko unenge wa munhu ari too cautious kana akafamba unofunga kuti mapurisa asvika. Unosara uine kamwe kamunyapurira kanosara kecocaine zvokuti vanhu vakatadza kukubatsira ukashaya kudara nenguva yekuzorora unogona kutoramba wa munhu akadaro so munhu anenge angori nekafiye kaika kekuti ndofunga vanhu ari kundidai so ndofunga saka indomafungiro angu wevaya. Alright, hanzvadzi rekaitinzwa kuti vanoti kuti nenyaya yekufa itipe vamwe chansi noti pane live iri kuda kuuya ndipava pasina live nhasi taiswera pano sefriday kudai zvino pane live iri kuda kuuya panapa yemayouth saka tofanira kuti tichipedza mayouth apinde handimaona tisatorere mayouth nguva yavo saka tigaite tichipedza vari kuda kutaura vamwe kufa kwa right gaitinzwe kuti avari dikola hello Kola hello. Hello Magadi. Tipo Magadi. Tripo ndanga. So munhu akarwara too much. Kana kuti to a certain extent there is something that happens in the spirit. Like my mother, I can take for instance my mother. Mama wangu akarwara anga ne breast cancer. Vaitora rimwe piri, vaimwa mapirisi anzi mamorphine. Mamorphine aya vaita kuti vaite yatinoti hallucination. Vaikuudza kuti Bob Marley. Vaikuudza kuti ndiri kuona. Saka zvokuti munhu afaka, I think sometimes zvinosvika at a point whereby maybe kana
kana wakuda kunofa kana I think there's a negotiation that happens in the spirit, but whether it's your time or not. Because my mother, I think 2 weeks before she passed away, she would wake up, but we could see that she was breathing. Mama, but she couldn't respond. I think after a day or 2, she then told us, guys, can you hear me? Hands hold on, caller. Hold on. Volume amusikunzwa volume yani? Volume yani amusikunzwa? Volume yangu here kana kuti volume yani? Hands volume very low. Ine makuru akaita volume yake kudai. Ndini here wamusiri kunzwa kana kuti? Ndini here wamusiri nyatsonzwa? Volume yangu here kana kuti volume yani? Volume ya volume yani hanzi tiri kunzwa hanzi yakola but iri kunzwika stereke ndetori loud ende rakomberi kola. Okay, saka I was saying kuti izvo. So I think about 2 days after zvinizvo zvaitika, we could see that she was breathing. But pavakazotiudza kuti izvo murume murefu zvokuti I couldn't even see his face, but murume murefu. There was a fight. I don't know whether it was her time or not. Saka I think kuti Kolaka, she might have gone through the same thing. But it gets to a point whereby munhu kana asvika pane stage, whether it's a life or death, it's being decided in the spirit. Saka kufa handionti vanenge vafa. Mweya wavo unenge uri in between fighting and not fighting. Saka kufa handifungi kuti vanga vafa zvavo. It was a fight in the spirit, hence she was given another chance. Saka ipapo vanoda kuti vagadzise pfungwa dzavo kuti izvo vanga vasina kufa. She was at a point, her life was hanging by a thread. She was going, she did not. Saka I think it's impossible kuti vangati 9 hours. Vane vachokubvisa on the table, on the bed. Vanobva vakubvisa kuchipatara. Saka Kola, really, she needs help. I pray that she gets the help that she needs to understand. Yes, she can. Right, guys. Ndakutora one last caller. Tipe ma youth chance yavo. One last caller. Tipe ma youth chance yavo. Kozvaitikira iko izvo kuti nyaya dzakadai dzinouya pachiuyawo vamwe vari kuzoita live dzavo shuwa. Caller yedawo. Hello, Sismeli Maswera sei. Ndaswera Maswera sei. Inini ndambotaurawo zvangu handisida kudisturba nanyaya dzavo, but ndine nyaya ndakaudzwa namai vangu. Mainini vangu vanotori vapenyu. Hanzi amainini vangu vakambofa handiti. Vafa amainini ava. Vakaita zvekuti zuva rese munhu akafa kudhara zvekuma1970 munhu vafira mumba. Hanzi vafa kudaro vakazoti vanhu vakatoti munhu afa chichi. Hanzi bva vazomuka. Kumuka kwavakaita hanzi mainini vangu vasingade kubatirwa hembe dzavo. Vasingade munhu aita zvekuchena stereki. Hanzi saka zvadaro vamuka vakabva vati hanzi soni ndadzoswa vakamuka vachichema vakati amai yangu ndeyechindevere vati impahla zami kureva kuti hembe dzangu. Hanzi vakati chii? Hanzi ndadzoswa kudenga kokanzi chimbotanga waenda unopedza nyaya dzehembe. Zvokuti amai vangu vanogara vachingotituka nyaya yehembe. Ukangoti hembe vanobva vati uchaita sanyaradza akadzoserwa kudenga nenyaya yehembe. Saka zvimwe zvekuti kufa zveshoka zvinogona kunge zviri zvechokwadi. Kwozoti incident yehanzvadzi yangu inini wandaiteedzera akarwara ari muKG6. Saka the day before he died akataura dzaiti hope achiti ndarota tichienda kumusha tanga tiri mune imwe motikari ndiina bjijimi vamwe kuti vangu so ndobva bhegi rangu rasara
saka bridgima wazodzokera unotora bhegi rangu but chakurasika. Saka hope dzainditaurira idzodzo handiti zveshuwa azofawo bhodhi yakaendeswa kumusha nabhudhi vangu ivo vanonzi bridgimi mwana wamainini vangu, ende zveshuwa bhegi rake rakanga ratombosara rikadzokera rikanotorwa. But ipapa zvinondinetsa kuti sei akarota zvinhu zvakazoitika after afa. Handizi kuti chii chakaitika, but akatotaura hope idzodzo ari muhospital kuti ndarota zvakadai zvikadai, but zvakazoitika zvacho zvakatozoitika atofa, akatozobhodhi ikauyiswa kumusha kwedu nabhudhi ivavo nemotikari yemasoja. He was in the army. Bhodhi yauyiswa kumusha, saka vari murodhi yekutouya kumusha bhodhi vangu vasinganyatsoziva because mwana wamainini vangu vasinganyatsoziva kumusha, vakatomborasika sekutaura kwaakati mbengatoita achitaura hope idzodzo ari muhospital. Handizivi hangu kuti chii chakaitika kuti arote zvinhu zvakazoitika then zvakazoitika afa iye. Munoziva here tikola kune chinonzi mavisions? Mavisions ariko kuti unogona kuona like even imi muchifamba hamuzviiti here. Ini ndinozviita manje, ndikamuka makuseni ndikamuka hana yangu chaichayoka inotoditemaina zvinhu zvandogara ndichitonamatira everyday kuti I don't want this, handitozvidi. But ndikamuka makuseni hana yangu kana ndichiswera musi iwoyo chete pane chinoitika zivereroka handiti chero ndikada kuzama kupretenda kufara kana kubika, something will keep on coming to mind zvichingondidisturba like kungorova kwehana kana kungoita something I don't know until pazoitika something chekutoti ndozvazvanga zvichiitika izvi zvobva zvadarika. Andimaona. Saka mavisions mamwe kune mamwe mavisions atoriko ekutoti mumwe munhu anogona kutoudza kuti ndakutofa nguva inini kana achitorwara kuti ndichafa nguva ndapadze nekufa, ndikafa ndikutoona vanhu vachinditora vachidai. Mavisions ariko vanhu, kune vanhu vanoita mavisions vanoona zvimwe zvinhu zvamunozogona kusara muchiita imini. Andimaona zvakafanana nepanofa munhu. Handi mumwe mufamily menyu anogona kutorota kuti ndarota nhingirikiri munhu afa pacherwa guwa pamba, munhu tichitoviga munhu mariro kudi takaungana pobva patofawo munhu. Andimaona pobva patofawo munhu. Saka mwe mavisions miono iriko asiriyo miono mimwe yamunozoenda here. It's one of the gifts of the spirit kana ndisingakanganisi. Asi vangondinyadziza ndima inini venyava vekudzosegwa hembe kudzokera twaini hamba uyolungisa impahla dzako udzokere kudzimba kudenga kuti ndinogadzisa hembe dzako. Vatori vapenyu zvokuti dai zvaitaka membo vabvunza asi vari kumusha manje kuti dai maitiudzeyo kuti zvakafamba vatori vapenyu. Zvakaoma zvakaoma varipo. Pakaipa. Ndoshanda ndimbona hangu cheyaonini. Alright, aiwa maita basa yenyu. Pakaipa. Ndozvinosangana nevanhu mukurarama izvi guys. Handi muri kuona ndozvinosangana nevanhu mukurarama izvi. Handisika kurarama hani mana tiri kudzidza zvakawanda, tiri kudzidza zvakawanda. We are learning. Tiri kudzidza kuti mukanyima stereki munodzingwa kudenga kumuchidzingirwa kunyima kwenyu. Tekai manogadzima. Handimaona kana muchiroya munombonodzingwa kutekai mambonogadzisa kuroya kwenyu. Kana makauraya kana kuti makabvisa dzimimba hobho unombonzingwa enda unogadzirisa zvinhu zvako zvawakaita pasi apo. Handiti maona tiri kudzidza. We are learning. Handiti maona we are learning. Ndio platform yacho panapa. We are here to learn every day. Tinotaura mazvinhu zvinoitika mukati mekurarama kwevanhu. Kanyaya chero kanonzi akabhilivhiki kana kangonzi kaitika chete isi tinoda kutokanzwa, toda kutokataura panotinzwa kuti zvakafamba sei. Ndizvo zviri kuitika mukati mekurarama kwedu. Ndiyo dhayari yacho ndizvo zviri kuitika. Kune vamwe vari kutosangana nezvimwe zvatisangana kusangana nazvo tichitodzidzawo along the way tichidaro. Handiti maona right. Can I take the 2 more last callers guys? Ndobva ndaenda mayouth ari kuda kupinda. Anomaona hanzi ndo zveshuwa sisimeli. True Tamara, true. Tiri kudzidza. We are learning. Amene wase kudzidza but ina ndadziza zvinhu zvakawanda. Zvakawanda ndinodzidza ukuthi izvo zvisoka unogona kutongofawo ukatongozodzoka wasiyasa vasi vese ndeve vanoti gwanyasha. Ndizodzidzawo futi kune chinhu chinonzi deep coma chekuti unogona kupinda futi mudeep coma kwambonogara mune imwe nyika ukazodzoka vanhu vakuudza vanhu zvinhu zvawakaona kudeep coma. Ndadzidza zvose izvozvo. Kola hello. Hello, Sisimele. Muri right here. Hello, Sisimele. Kasera sei.
Sisimeli nongotaura hangu panyaya yemusika yastate avanga vachitaura kuti vakambofa. Chekutanga ndechekuti was she clinically declared kuti vari kutoda rubatsiro sisava. Dai zvaibvira patowanikwa kana vanokwanisa kuvabatsira nekuti mupfungwa dzavo ivo vari kugona kunge vakafa. Because zvokwadi muchipatara vakanga vari 9 hours dzakawandisa kuti vazonzi hapana chakaitika kunzi vadeclare kunzi vakafa. Saka ipfungwa dzavo zviri mupfungwa dzavo dai zvaibvira. Dai paitowanika kana kutoti vakwanise kubatsirika because mupfungwa dzavo vachiri kuzvitaurira kuti vakafa vakamuka office havana kufa ipfungwa. Ndo mani death experiences aya anotaurwa pachirungu havana kufa ivo. Vari kufungidzira kuti vanga vafa but havana. Saka zvinowanika zvinoitika. But totokumbira kuti dai pawanika vanokwanisa kuvabatsira kana vemachechi chaivo kunyanya vabatsirikane. Ndo zvatingakwanisa kuti tinamatira kuti vabatsirikane at least. Aiwa pakanaka. Maite enyu hanzvadzi, thank you very much. State, all right. Okay, right. Varipo here vamwe vari kudawo kutaurawo something wanzi aiwa vakanga vave near death experience. Wadzoka uita tichamba zuva rake wani. Zvino tikamutora izvi zvawo upedzi kutaura akambofa ni mwana mudiki uyu akasimuka. Right, regaitins. Hello, wadzoka Muning'ina? Muning'ina, hello. Right. Network yake iri kunetsa futi. Network yake iri kunetsa. Right. Kola hello. Network inonetsa guys. Mvura iri kunaya panze apo. Kuri kunaya. Network indofunga kutongo affectwa futi nemvurawo zvayo. All right guys, iri kungotiwo connecting futi. Network iri kunetsa guys. Mvura iri kunaya. Kuno kuri kunaya nhasi. Kuri kunaya chako weather yakapapa nhasi. Right. Tiri kungoti connecting. Right. Okay guys, maita henyu regai tichistopere pano tipe mayouth. Regai tipe mayouth imukana wawo zvokuti mayouth mangwana zuva ravo hazvizoiti guys. Zvoita kunge tiri kuvabatira handitika isu tisingatosodzoka rimwe day tichitaura nyaya dzedu idzi. Ivo regai vaite zvinhu zvavo semayouth handiti vanongopinda ka1. Guys, maita henyu ndo nyaya dzatanga tinadzo muzora nhasi idzi mazvinzwira handitika Muning'ina wedu uyu akanoona hake vari pachigaro cheyavo yewhite yakanga yakakotwa negold nevanhu vakanga vakabata makano vakapfeka hembe dzeshield vachienda kuhondo handitika akazenge atofa akatozodzoswa nekudzoka kwakaita akandirwa mucheka muchena kuti adzoke antimaona. So izvi zvichiratidzo chakadai so chinongoitawo kuti whether akafa akamuka kana kuti haana kufa kwacho animaona, asi zvinongotaridzawo kuti patinofa kune something chinoitika kumusoro, kune zviriko kumusoro kutingogadzira kuti takadii mweya yedu animaona takagadzirawo mweya yedu kuti mweya yedu igare panzvimbo antimaona. So ndo nyaya yatinayo nhasi, ndo zvinoitika mukurarama isu chinoitika mukurarama chinonzi diaries. Zvinoitika mukati mekurarama kwedu everyday maexperience zvatinosangana zvamunoti zvirwere izvi kana kuti nyaya dzinonzi hadzitauriki as long as chiri kuitika mukati mekurarama chete tinoda kutozivawo nezvazvo, tinoda kutotaura nezvazvo handitika tichonzwa kuti zvinofamba sei. Hanzi regai tivhotere matiri nyaya yemavhotsi emayouth. Aiwa haivhoterwi kuda kwashe program yemayouth, hatitoivhoteri because isloti yavo, saka tinenge takuita umbimbindo tinenge takuita udzvanyiriri tikadaro. Saka tichida kuvapawo nguvawo imimi even comment section inenge dambopiwawo nguva yekuti vambogadzirirawo kuti vagozodzoka vosapotawo mayouth avo ediaries aya handitika mayouth ediaries. Ngatisapote mayouth vedu way handitika ngatisapote mayouth. Kana uripo mubereki unoda kubatsirana nemayouth aya handitika kana vabereki vari kuda kuisa matopics avo kumayouth kuti mudebate nemayouth, you are very much welcome. Let's support mayouth ediaries handitika hati haivhoterwi because isloti yavo. Ndosaka ndauti regai ndiuye eli
ndikurumidze kubva pano kuitira kuti vasazonditsamwira vana Faith kuti ko ndeipi. Anomaona hanzi ndezvezvemayouth. Mayouth anenge achitaurawo zvinhu zvavo zveyouth. Anomaona mayouth anenge achitaurawo zvinhu zvavo zvemayouthiwo. Andimaona zvinhu zvavo zveyouth. Anomaona matopics avo eyouthwo, vaboyfriends avo, vaboyfriends echitema kana echirungu kana mene mitemo yemudzimba, matopics avo angosiyana-siyanawo. Anomaona angosiyana-siyana. Anomaona so hanzi this youth be better be good for you. Maji very good one. Imbovateerera mayouth acho, but it's just that kuti vanoda kuti sisi nesuwo tiuyewo pavanenge vachitaura tipokane navo kuitira kuti vave nevhavhavhumu, because shuwa vega vanenge vachingobvumirana nezvimwe zvinhu zvinoyosana kuti saka tikauyawo vabereka tikavapa vhavhavhumu ivo vachiti vakadai isitoti haiwa toenda takadai navo vodzoka kuti isitoti isi hatidizvi sevabereki toda izvi. Isho yavo inonakidza. Vanomaona problem hatisi, we are not supporting them very much mayouth. Saka vanhu zvavanenge vachingotsigirana anomaona. Saka takauya tikati aiwa imi hamuzotudzi zvokuita because kana uchingorichero kuchinzwa veyouth wakura saka uri mwana uri pimba pangu panori gumbo rinorira nderangu gumbo rinorira. Kana unoti wakura buda zvinoita mutsindo, zvinoita kunakidza. Ivo mayouth acho handisi kuziva kuti tine mhaka yei. Mayouth makawanda imimi comment section. Why musingambotauri naiye Faith anohosta mayouth kuti mumbopota muchiedwa apa muchiita nyaya dzenyu dzemadhibheti muchididii zvichinyatsonakidza so handitimaona kuti zvifaye. Isusu machemberi takarongeka ona isho yedu vanhu vanenge vasingasadi kuenda handika because tinouya nevanhu vanenge vakanoona denga, tinotoya chikudza nyaya dzekudenga kuti ndo zvakwakaita. Imi munotipeiwo mayouth, tipeiwo zvinhu zviri muri kutipeiwo mayouth. Uyaiwo nevakamboendawo kudenga vadzoke vachidzoka tinzwewo kuti zviri kufamba sei handitika. So guys, maita henyu tosangana zvakare muchirongwa chinotevera handitika. Tiri pano padiaries ndo pedu, positivity only, no negative. Tinenge tichingotamba pano, tichingonakirwa pano, hatidi zvinhu zviri negative. Tiri vanhu vari positive. Vanoiti positive vibes only. Label yakagadzirwa yaya positive vibe only. Manegatives aiwa hatimadi and hatinei nawo handitika. So guys, ndokutendai muve neweekend yakanaka, muve nefriday yakanaka. Vari kunwa vachidriver modriverwo muri responsible handiti. Vari kufamba please mozvichengetedzawo kumaweekend inoi. Tisangane zvakare Monday pamwe chete muri in one piece handika. A lot can happen pa 2 hours kana pa 3 hours kana pa 2 days idzodzi. Saka please take care of yourselves. Bless you.